Pari chitiko chinoitika aiwa vanhu vakadzwa nhau yaSengezo Tshabangu anozivikanwa kuti is the interim secretary general weBattles Citizen Coalition for Change, anozivikanwa kuti aiwa paakabuda munyika achienda kudiaspora kumameetings eIPU, aiwa mukomana angoti achingonosvika aiwa anobva atopoisonewa, anobva atopinzwa muICU. Kubva ipapo vanhu havachazivi mawhereabouts ake kana kuti mabusiness aakuita. People, they are finding kuti why is it the interim secretary general waSengezo Tshabangu vangonyarara. Sana pena mashoko anobuda nyogwa panapa nawakomana weZim I kuti subscribe, like, turn on the bell icon. Tipina unobudisa this line rakanzi way on earth is Tshabangu. Toenda paX endo paonyora chiti Controversial Citizen Coalition for Change Interim Secretary General Senator Sengezo Tshabangu has seemingly disappeared from the public eye, sparking broad concerns about his health and whereabouts. So where exactly is Tshabangu? Ndo question yayo achibvunza chiti Sengezo Tshabangu ungava uri kupi? Nokubva pakangoita nhau yema-health challenges ake takaudzwa kuti apinda muICU. Kubva ipapo haana kuzomboonekwa kuti aonekwa kupi kana kumboya achimboita mapost ake enhau dzanenge achitaura dzekusvodesa kana kurwadzisa vakomana veopposition. Mashoko ari kuuya vanhu vachibvunza kuti mawhereabouts aSengezo Tshabangu ari kupi, vachiona kuti they are now heading for another election victory yemuna 2028, vachida kuona kuti influence yake yachaita kana kuti corruptness wake hwachaita towards ma-elections emuna 2028. Apo ari kuonekwa kuti vanosochamisa they are about to form another political party, kuti anenge akamira papi. Ngoti mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi, aiwa nekushayikwa kana kusazivikanwa kuri kuitwa the interim secretary general. Vina comment section medu tidze mafunguro enyu, musawa subscribe or like, turn on the bell icon.